Zvinhu zviya zvatanga manje. This is good news kune mwana wese wepaZimbabwe. Aiwa shoko riri kutenderera zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi. Ameno kuti zvinopera sei, but pazvasvika pakuti dzimwe nyika dzatanga kupindira nyaya yacho. Ngatangire pane nyaya panapa. Former South African President Thabo Mbeki has warned African leaders against manipulating constitutions to extend presidential term limits, saying it undermines democratic governments and regional stability. Ndo patiri kutangira panapa kuti aiwa ukaona ana Mbeki vatanga kubudikira vachitaura nyaya idzodzo anditi elders at the end of the day, and vane a certain respect vanenge vachipuwawo pakuti ivo kwavo chakambovachairawo zvikazodhakwa. But nhasi nyaya iripo panapa inyaya hombe iri kubva kune magenerals. Saka ndangoona kuti yakakosha, iri very important kuti inge ichisvika munzeve dzemunhu wese. Pari kunzi nava retired General Lieutenant Winston Sigauke vari kuti zvoni Mnangagwa is history. Unoziva kuti ndo vataranga kunzwa kusikunywa zvinota ndotsvaga pekukonya, because I don't know kuti vanenge vachiti is history pakuti chi, but normally vakomana vane matsoro dzavo nemakadzi avo vanenge vachitamba vanenge vachitodzi player vachitoziva kuti okay, apa tikapedza apa takadai so tinonowina takadai tinonobhobha takadai so. But nyaya yese hombe vari kuti Mnangagwa is history. The era of Mnangagwa is over. Those who insist otherwise are living in denial, clinging to a past that no longer serves the revolution or the country, which much earlier moments in our history. Public theater and bluster can mask a deeper reality. Influence shifts, loyalties realign, and new leaders emerge to carry the torch forward. General Constantino Chiwenga stands ready. His service, strategic judgment, and relationships across the security sector and the party make him the neutral and natural choice to ensure continuity, stability, and decisive leadership. This is not a call for division, but for sober recognition of where true authority now lies and where the party's strength will be preserved. We must act with discipline, unity, and patriotism, clinging to individuals past their time weakens our movements and endangers the progress we have fought to protect. The prudent course for every comrade is to support the leadership that can best safeguard ZANU-PF's legacy and guide Zimbabwe through the challenges ahead. The revolution must continue, and it will do so under leadership that comrades confidence and delivers stability. It is time for General Chiwenga. Ndo shoko riri kubuda nekunana Winston Sigauke mapuranga magenerals vari kudya gaka zvemazuva ano zvechimanje manje. Anditi pane zvinonzika generals of our time. Obviously isusu hedu munhu watakatoona tikatoti general of our time is retired General Constantino Chiwenga, ndo watototi general of our time. But ava vari kuuyawo kuda kunoplaya that role yekuti vambopfekawo that jersey rere that bachiro rekuti ndakazomira nevana veZimbabwe kapa vechigorera ndakazodai so, because munhu wese anoda kusiyawo agadzira history. The likes of Mnangagwa asiya vaita zvinhu zvakawandisa. Saka vanorangarirwa nemasides ese, even though vake chavo vakabva nawo kure vakazochuza kumiignore vakangoti ngatingomusiya akadaro, zvekutoti dai anga asina kutoita that sacrifice yakaita pekupedzisira angadai akanyatsopuwa chiremekedzo rwake national hero status watu, but vakachuza kuignore zvese izvozvo vakati ivo vanenge vachida kupa. But ndo vanhu vacho vanenge vachinzi ninga akarwa hondo akaita sei akazodai akazoenda kwakati akazodai so zvinhu zvinozongoendawo nepamwe. But nyaya dzese idzodzo tinongodzisa kumusoro kuti akomana zvamunenge maronga munozongotibatisawo. But nyaya yangu iripo ndeyekuti magenerals vari kutaura kuti nguva yauyu yatodarika, ende kana muchiri kuda kuramba muchizvirambo ameno. But ndichibatanidzawo nenyaya dzimwe dzatinenge tichinzwawo dzekunzi zvoni nyaya iya iri kunetsa judgment yakaenda nemaveterans vachichallenge up Cape 3 vachiti kana zvakadaro Cape 3 ngaiende nekureferendum kwacho. Saka panga pari kupisa ndo pakazobudawo mashoko from Hezekiah achiti kana zvakadaro inini it's okay, itai kuti iwe wacho angoningina because achadoramba ndichingonetswa ndichingostresswa nenyaya idzodzo. Because unoziva munhu anenge akuro anenge ane zvake zvinenge zvakutomunetsawo. Saka unoona kuti zvinhu zvekuti aramba achitemeseka musoro, at the end of the day pamwe pacho panenge gona kunge pasiri necessary kuda kunoita
kunoita history dzakadaro dzekutozonzi uyu paakazobva madhezi ake anga akutorambirirawo but akabvisa anga ari pekutanga nenyaya yekuti anga achirambirirawo. It's something chekuti zvinongoningirikina, so zvinogona kukanganisa even zita rako mukarwendo kwaunenge uchifamba ikako. Saka chinhu chacho chinogona nekureferendum, yes, but manje nyaya imwe yapo manje ndeyekuti pangorongwa futi another strategy futi yekuzvidhakwisa kureferendum kwacho, another strategy yekurigana mureferendum macho. Kudyiwa rinopisa ndo nyaya dzacho mhuri yeZimbabwe kwadzave iko zvinezvi ende kwadzasvika, but tinozviziva kuti kune zvinhu zvakawanda zvekuti zvinenge zvichiitika, tinoziva kuti kune zvinhu zvakawanda zvekuti zvinenge zvichiita sezvichitora nzvimbo. I don't want to waste much of the time tichiramba tichingoningirana because zvagara chinhu chasvika chikakwata chaita red, chinhu chakwa mvura yachika makumbo chikumwe kwese kuchakambopoya vum and people were waiting kuti toda kuona kuti zvichanoningirana sei, zvichanopera sei. Vamwe ndo vanenge vachingohukura vachingochikidzira vari kure, vamwe ndo vanenge vachitoitawo futi action at the end of the day. But atizofeta kakanganwa because chinhu chatamirira ndechekuona kuti okay, people like ana Ziyambi veve, what are they going to do? Vachadzokera kumusha nebhazi here kana kuti vachaita zvekuita sei? Ndo zvatoda kuona kuti zvichapera sei kuna na Ziyambi because ineni I still remember Ziyambi achibuda achidisqualify vice president Konstantino Chiwenga kuti iwewe zvawatoita izvi takukudisqualify. So imagine when we disqualify the way akadisqualify nayo ndiye it was through the response here yakapa madhezi yakana muchiri kurangarira pakabuda nyaya dzemadosiye dzezvakanzi right munanyora dosiye iri ndati vandada kudisqualify kuti iwewe haukwanise ende haukodzere kuti unge uchazoita president wenyika ino. Ende isusu vatoti ndo zvacho ndokudisqualify kwacho, but tinongomirira tongoona kuti simba racho vanenge vachiriwana kupi vachirihodha kupi because nyaya idzo dzidzika idzi dzakafirwa, kwete nyaya dzimwe dzese dzine chinhu dzakafirwa. Iyo ringonzi 2030 yakataurwa naMudhara zonzi muchaionera zvenyu pawatch, yakafirwa futi nyaya iyo. Thank you so much. Ndatopedza nemiko zvinezvi, but ndinobva ndangoshandisa mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti inzwa kamukana uno ndewako iwo, hapana chekuti uswere uchitya mujoni muno muchiswera uchiti saka inizvo ndisina permit ndoita sei. Register company through education research, ndo vanhu vacho vanozvigona, bata namba dzavo ndo dziri kuappear on the screen. Saka tiri kuti no work permit no problem because education research is the solution. Vanowanika pane namba idzi nationwide, hapana chekuita chekunyanya kuvhunduka zvakanyanya sterek waziya ubva wangoita metsi dzacho ipapo ubva wangokubatsira. But zvamanye manje gati munzwa zvekutaurwa nevakuru avo, unoziva kuti sometimes hanzi dedzai vakuru vauye zvine chirevo izvi pakani. Unoona munhu anonzi Love More Maduku kazembe uyoyu Linda Masarira Chimamha, vana uyoyu Rugare Gumbo Kasukuwere Muzembi Mai Mujuru and so on, vanozopepuka kuona zvinhu kuti chipolitical party chitidi chinoda kutishandisa. You should be let anoitwa pawa. Asi Mai Mujuru vanokangana kuti vakanga vachitombova vipi muZimbabwe pana Mugabe era, and time yavo Mai Mujuru iyoyo toda kuti titaure chokwadi ndio yakafa vana Masarira, baba vaLinda Masarira ndio yakafa baba vaLinda Masarira. Saka tine zvinhu zvakawanda alalala kuti zvinoita kuti vanhu vazhinji vatadze kunzwisisa kuti this government and their policies and the political wheels of them havadi munhu anopikisa ari against Danopi. Izvozvo we know that. Saka
rufu rwalinda masarira is nothing to us. Tine vanhu vari kutoshungurudzirwa pasina mhosva dzavakapara, vanopomerwa mhosva dzokuda kusunungura Zimbabwe, dzokuda kuisa kodzero dzegutsa ruzhinji patebho. Okay, ngatiinde kuna Chivhayo. Zvaari kutaurirwa nemwana waGrace, kwete mwana waMugabe, nemwana waGrace nokuti Chatunga asi mwana waMugabe, mwana waGrace naPeter Pamire. Zvaari kutaurirwa iye naChatunga is true. Same style yakaitwa naGeneral Chiwenga Constantino. Ndosaka kuchinzikana mwana akakura nembavha, mwana akatoredzera akakura navanhu vasingaiti, anodzidziswa kuita zvisingaiti. Chivhayo akadzidziswa style isingaiti neZanu PF. Munhu wakakwana chaiyo ungarambidza mukadzi kana kuti kusungisa mukadzi, kusungisa mbuya washa wawakaberekerwa navo vana, mangwana uchazviitirwa vezvozvo.